Ganda wakona ichi bageji. Chinonzi chibageji chirungu kanoti English maize. Itati English maize. Ah, good. This is called pomegranate. What? Pomegranate. Aewa, yu kurewa mapopo. Mapopo anengari orange. Aine mozi ze black pakati. Ari mazuombe so. This is called pomegranate. Aewa, kanusandi tise naro kana iganda. What does this query? Chinonzi chibageji chirungu kanoti English maize. Pomegranate. Popoji? Granite. Let's go, guys. And the purple granite.